Yo, welcome to Zimu Reality TV. My name is DJ Spark Zimbabwe. Ndipo panapa ndinongovha ma latest pandongovha zvinenge zvichipisa. Ndiye nazvo ndinobvanda kupakurirai mubva makozvionawo. Saka namba dziri pa screen izvo namba dzandoshandisa izvo kana paine mane business rake kana kuti mumarketing kana music yake kana anything chada kuti zvotaure pa WhatsApp. Anondibata ipapa bozi ndopandobata kati 24/7. Right, nyandi naye panapa ndeya Madhle nemukadzi wa Nox. Right, DJ Madhle wazoita kunga video kanda kuratidza panapa mubva makaona muchinzwa achitaura ega kuti ava maina ndakunge ndazoita se ndazo tsikubira mukadzi wa Nox. Saka kuti mukozvione mega asati ndiwanze chat inini zvizvazonzi ndinda ichitaura daro. Bozi pa video aisecurity nezuro. Kana muchinge musina kumaona mukona ngo check out pa video ndaka uploada nezuro. Ukaenda pa channel panapa unozviona uyatsona nyaya yacho yaitika. Saka aso responda from my picture ya bozi pazanga pakubvunza mubvunzo yakawandisa yanga ichibva kunoni kwakasiyana siyana. Saka azvona ngo clear me pakati aiwa maya inini mukadzi wa Nox ndakunge ndazoita se ndazombobo tsikubira. Saka anyway Minda kangu yu nika posto buru wangu nika takanakiko. Takanakiruwa, takaruwa fire. Taiwa andu mnyepa takanakiruwa zvino. But ndoza tinyaya yuri pa mvunzo wani. Kuti binzi magaro uwele jamani. Aiwa, binzi ze mkadzu wa Nox andina mbubira ndaro. Shungu zanga ziripo, yes. Ya, ipapu nika tishungu zanga zisipo ndinda kukunyepire. Binzi ze mkadzu wa munu garo uwele mani. Andina kuruwa binzi ze mkadzu wa munu. Muni andi bururu wangu. Shungu zanga ziripo. Yes, zanga ziripo. But andina angu kuruwa. Minzi zimka zumunu. Andina mbubvira. Ndarova. Muni andi bururu wangu. Says you all know. Ndinga ya ipana banga kunye pira kuti. Fungwa zokuti ndi mburova u. Adzambu uya. Zaka uya. Batichi. Andina mbubvira. Ndarova. Saka posti anda posta. Nda posta muni asa mbururu wangu. Saka ya amwe. Kana vane problem neku posta kwandaita ma ex angu ose italini ndi buru asma vaya ane problem no anda posta vaya problem yandizi tiri kupi. Right, thanks for watching. My name is DJ Spark Zimbabwe. Ndo zvangadina zvomuzora nhasi. Ndo video yemeda kuratidzai. Munyatsoona kuti aiwa maya. Bozi pano akwaza kukumbira kuti amukadzi wa Nox hure. But Madhle kuti ndaidawo asanda kuzobudirira. Saka kuti akangori friend yake. Saka don't take it personal. Kana kuda kuzosvibidza mukadzi wa Nox makuti hazvisiri izvo. Anyway, thanks for watching. My name is DJ Spark Zimbabwe. Ndiripo panapa ndinongovha ma latest. Kana uine zvekutaurawo nhamba ndidzo dziri pa screen kana kuti follow up pa Instagram pangu DJ Spark Zimbabwe. Thanks for watching.